Masquerade Mare Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanga kukuya pa neno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchikogara ukasubscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mare Zimbabwe takugira inya ya buditswa. Ne one of my advisors, Nelson Chamisa, are based in the diaspora. Yabuda comment on the issue. Yeah, SADC protest Abuda chitara achiti Zimbabweans arikumba they should demonstrate since Nelson Chamisa akwanise kudemonstrate ari ega since there is need for Zimbabweans kuti vapinde mu street vademonstrate ndokuti SADC ikwanike ichipindira muri Zimbabwe aburitsa nyaya yemushure mekunge iye pamwechete Nelson Chamisa, they are saying my elections akarigwa, she's my elections akabirirwa, and so people should demonstrate panyaya my elections iwawo hanzi ndokuti ndo the only way inokwanisa kuti zvinhu zvifambe tisingaziye kuti mimi munoona sei nyaya iyi pane audio yatakuigira yatira kuti munzwe achitaura atara iye achiti this is the right time kuti vanhu vaprotest jinzi nekuda kuti muzano PF hamuna kumira mushe hamuna kurongeka muri Zimbabwe zvinzi kudzingwa kuitwa namutsvangwa kurushuwa kuti zano PF inorongeka, and so this is the right time yekuita demonstration. Tisingade kuwesta nguva yenyu tinoti mungonzwa zvataurwa nemurume wemu wamatotudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. But protest dai kuri kuti vanhu vanga vakabatana haina kuipa, ndo chaizvo ndo the only way atingakwanise kuita naye, because zvekutarisirana SADC zviya hazvina zvazvinosenza. Protest inosenza iye zvino, because you know why? Kuzani kunotori neproblem, kwane division isingaiti, and pane vamwe vanhu vanenge vachitoitsigira. But chinonetsera protest mapolitician nyangwe kusanganisira naChamisa haakwanisi kuyaindosa, because paanodaro bedzi unoziva mapulaniro anoita zanu, vanotuma mbavha nevanhu vemutoriro vaya vosvikopwanya zvinhu votanga kutaura kuti Chamisa ndiye akadeedzera demonstration, saka taakudai. Demonstration inoda kuitwa nesu nevanhu tese tisiri pamapositions saanana Chamisa. Handiri kuona, kana uchida kuziva politics dzekuZimbabwe mwana wamai usanyanyaonetseka nezvimwe zvinhu zvese. Ukatarisa behavior yeZanu PF zvinokupa picture yekuti patiri pakaita sei. For example, ukaona ZANU PF ichipanika kana kuti ikaita zvairi kuita mazuva ano zviye zvekuti vanomhanya unosunga mwana wamutsvango vanoita sei, pane something chine chiitika kwavari ivo. But zvinhu izvi hazvina kutanga nhasi, zvakatanga zvichiitika kudhara. So they really want to destroy Chamisa first kuti vazokwanisa kudhila nemaproblems avainawo ivo. Vai vasingadi kuti vasiye Chamisa akadaro, ivo votanga kurwisana. That was going to make him more popular. But chisingazikanwi neZanu, everything chavanoita chino ndo vakatoitawo Chamisa anyanya kudiwa nevanhu veZanu, because vanopinda mupower for 5 years vanenge vachitukana naChamisa, vachiba mari, vachitenga gold, vachidii, dzimwe nyika dzichiita development. Kana magetsi auye onzi president vaita development, kana tara yaiswa president, the whole president anomira iko. Kune dzimwe nyika hazviitwe zviye. Tara inotofanira kunge iri, it's a necessity chinofanira kunge chiripo chinobatsira vanhu. Tara nemvura and stuff like that. Haisi development. Unoona. Saka anyway, panyaya yemademonstration ari right aya anobatsira zvisingaiti, especially kana paine SADC and SADC pairi kuuya apa, zvinobatsira pakuti ivo because chiri kuita ZANU ndechekuti ivo vari kuenda kwachinoti aiwa vanhu vemuZimbabwe vakanyarara wani. But pakazoitwa demonstration manje zvine zvaane sei yekuti vanhu havasi kufarira zvakaitika.
saka ivo ndo zvavanotirai kubloka izvozvo vanhu vezanu, ende vamwe vanhu vezanu vakawanda vanotozvisapota pari zvino, vanotozvisapota because they are also tired of Mnangagwa behavior yake nemaitiro aanoita. Saka hei mahwani chaiwo. Uri kuona kuti strategy nana Mnangagwa ndo wakanzwa pachitaurwa nyaya yematalks naChamisa zvakamboti taurwe mazuva apfuura. Mazira anoita ZANU ini dai vanhu vachitarisa, ndaigara ndichiadvisa Machinda kubva kuMDC kuti mamethods achitiri kuseenzesa ari wrong. ZANU PF iwo ukatarisa situation iripo, ZANU PF yakatanga kutaura izvozvo pakadyiwa Ramaphosa, ANC paisina kukwanisa kuita majority yenhingirikini yema-elections apfuura. Saka ZANU PF yakaenda mupanic mode because vava vachibhesa neANC, handiri kuona. Saka Mnangagwa manje kudzinga kwakunzi ari kuita vanhu, kusunga kwaari kuita nekudzinga ana Chinamasa and stuff like that, nevana vana Mutsvango, akatocreata problem kuZANU PF. Saka maoparetero anoita ZANU PF ndeyekuti iye anoziva kuti akasaita matalks naChamisa, vanhu vaakadzinga vaya vari kuitwa rafu vanongoenda kuna Chamisa because vanoziva kuti ane vanhu vonoti hatitei so. So by kuita matalks kuda kutora Chamisa kuisa kusaidi kwake, Machinda aya haana vanhu aya. Saka iwe ukadzingwa une usina option, unenge usina wekuita naye kuti hatite so, because ana Mutsvango vese havakwanisi kuunganidza vanhu vemuZimbabwe nezvavaitaura zvino nerafu dzavanenge vachitaura vari kuZANU. Saka uri kuona ndo problem iripo, but semademonstration ndiwo anodiwa. Ndaikudza vamwe vapfana kuti mumwe mupfana ainiti kwemudhara uyai kuZimbabwe munongoti vamwe vaite mademonstration. Ndikati takakura tichaaita kubva tiri kuchikoro. Muchipisa muZimbabwe musingaitwi zvamuri kuita zvekuswera muchimwa mutoriro makadhaka. Kurova mademonstration mapurisa tichinetsana nawo nemasoja zvese, kwete zvamuri kuita izvi. But iye zvino it seems kuti generation inenge ichifana kusumuka ichiita izvozvo ndo yatiri kuleka. Saka panenge pachida kuti vanhu vaite consensus yekuti mademo aya time ichiripo August porongwa. Marongero atakangoita ma-elections aya, unoziva kuti Mnangagwa akadyiwa sei. Paine strategy yekuti vanhu vese vari kuno kudiaspora, iwo unoudza vanhu 5 kana vekufamily vekwenyu vaunoziva kuti vanogona kuvhotera ZANU, wavapeswedha kuti hatimboita izvozvo zvinogona kuchinja. Ndo zvinenge ichida kuitwa pamademonstrations. We all need to take part. Handiwaona kuti each and every family member inenge ichiudzwa kunzi haingobudai kudemonstration hairambidzwa. Mubuda vanhu ongoenda kudemonstration, vanhu vakangoira vabuda bedzi, that's the end of it. Hana zvavanokwanisa kuita, hakudi kubuda vanhu vashoma, ende kunoda kubuda mademonstration anoda kuti kuite maarea ese, nzvimbo dzese, macities ese. Demonstration ikaitirwa ku one place, kana lese kuHarare vanotora mapurisa ekwaMutare, ekuKwekwe, ekuGweru vouya kuHarare. But ikaitirwa mademonstrations akaitwa kwese, ngonzi vanhu vabude kwese, kune kuine munhu ikoko, mapurisa mashoma zisingaiti, nyangwe masoja havana zvavanokwanisa kuita. But nhingirikini time yacho ndo yatisina yakanyanya ureba kuti haina kukwana zvayo kuti paitwe demonstration yakadaro. Vanhu vari kuZimbabwe vanotoda a bit of a push kutiona kuti zvinofamba sei. Ndichanzwa vamwe vanhu vemusangano kuti vari kutiine nyaya yacho, kutinzwa kuti zvakamira sei. But as for Chamisa haakwanisi kudaro, nekuti
vanhu vatiri kudhila navo havasi vanhu vekuti ungati vanhu chaivo chaivo. Tiri kungamirirwa nembavha. Handisi kutuka munhu but ndo chokwadi chiripo. Unoziva kuti mwana wamai kudhara vaiti mumusha menyu kana maani zvake mukaita mbavha yaibikirwa doro. Do you know the reason why mbavha yaibikirwa doro? Because anenge achiba zvinhu achiuyisa mumusha. Kana musina bhara anouya naro, kana musina gejo ainouya naro mumusha, vanhu vobika doro kawati aiwa kaari kuuyisa zvinhu mumusha nyangwe zviri zvekuba waitobikirwa doro. Manje tine mbavha dziri mumusha dziri kutora dzichiisa kunze. Vanhu vakadaro unovabikira doro sei? Vanotora migoti kana vanotora, hapana chavanosiya. Ndakambotaura nyaya dzacho dzakawandisa. Saka anyway, demonstration inosenza. But ningirikini panongoda encouragement chete yekuti demonstration yofambiswa sei kana kuti mastrategies atingaite. But whichever way, kana gamba kwaari kuitwa nekumwe ari kutoita zvinhu zviri right. He is doing something. Vanhu vobatana vakadaro. Hatitoona pane pachida kutsvaga vamwe vanhu vanoorganiza vari paground. Because tese hatisi kuZimbabwe. It's not kuti tiri kuti demonstration tiri kuda kuti tinorwisana nevanhu tinorwisana Mnangagwa kana kuti ita sei. We are not happy nemaranirwo ari kuitwa nyika. We are not happy nenyaya yemaelections akaitwa. Hakuna nyika inobudirira ichiitwa so. We are not happy nenyaya yekuti vanhu vari mukabhineti ishamwari nemahure nechichichi vari kungoisana imomo. We are not happy nenyaya yekuti ningirikini zvinhu upfumi hwenyika huri kuparadzwa nevanhu. Ukatarisa nhasi anga achikumbira zvombo zvehondo, anga achikumbira help kuna Putin, I mean ivo president Mnangagwa. But ivo ukatarisa mari dzavari kuseenzesa kutenga mota nekuita sei nekusplasha mari nekudii mari yakawandisa. Ivo haufungi kuti munhu anokumbira mari yekuti ndiri kuda kana kuti 15 tons kana 100 tons dzenhingirikini, iye ndega yahaya ichizokosta kana kuti 20 million. Yahaya kuenda ikoko nevanhu nemanhingirikini expenses anobhadharwa nemaallowances ese. Yosvika ikoko iwe unokumbira kana kuti 5 million. Iwe ndega yako yakosta mari 4 times kudarika mari yauri kukumbira. Haoni kuti havana kana nemusoro wese. Hapana kwatinosvika. Saka mademonstration ndo the only way forward. Ende tofanira kuti tibatsirane tichiningirikira tichienda. Ndaitaura nevamwe vanhu vezanu because ndotaura navo. Tidaunzwa kuti because ukasataura navo iwo hauzivi kuti vanhu vanofunga sei. Saka ndaivaudza kuti mistake yamungaise ndeyekuda kubvisa Mnangagwa moisa Chiwenga. Zvinenge zvatowese. Vanhu vezanu nyange iye zvinondovaudza mukabvisa Mnangagwa. Ndiri seni zvangu ini handisapoti zanuka. But ndikapuwa choice yekunzi vhotera paina Mnangagwa naChiwenga ndovhotera Mnangagwa. Why? Because Chiwenga iye pachake inini handimuzivi personally, but zvatakaona zvaakadisplaya nezvaakaita. Imagine kuti mukadzi wake akadimburwa ruoko. Kudimburwa ruoko kuti kusvika pakuda kuti ngaafe. Why nevana naye? Number 1. Munhu waine vana naye vana vaanotori navo oti adai afa. Koiwe usina kana chiinaye kana alida. Number 2, unoziva kuti manesi akambodemonstrate akaadzinga basa. Munhu angadzingirwe basa kudemonstrate. Saka munhu akadaro
iwe unofunga kuti chingaita kuti aite maleadership qualities maleadership qualities aka ari papi? Munhu akadaro ndiye wekuti anotuma mathugs kana kuti pachiitwa demonstration kana kuti pachiitwa sei. Inyaya yekungoti bedzi vanhu vekuZimbabwe takanyanya kunyarara, plus nyaya yeteknology inotinetsa. Because unoziva kuti kune dzimwe nyika vanhu vanogadzira futi vega, isiri kutanga kugadzira kuti one, hapana chinomboshamisira. Zvekuti uri kuona zvakaita South Africa kuya, haufambi uchirova vanhu uchiti uyai kumusangano. You can't do that. Haumbonobudirai niro uchiita izvozvo zvinoitwa kuZimbabwe zvii. Saka kuti system iyoyi ipere panotomborwiwa, but ndo change yacho, ndo mawira ari kuita. Izvozvo zviri kuitika ku-ANC nechichichichi ndo wave of change yacho. Because Machinda yanga achidependa ne-ANC. ANC yezvino yagara mudishi, haichatomborikavi kana hazvichatombobvi zvakaita unless vakaita ZANU-PF style. Saka yes, demonstration inosenza, muri kutoita basa risingaiti, riri kutoappreciatwa nevanhu. Saka mirai tigobatsirana toona kuti zvinofamba sei. But as for ana President Chamisa, I doubt very much handingavatauriri zvavo. But sema situation iriko kuZimbabwe, hameno kuti vanokwanisa kudaro here. But semaonero anoita havakwanisi kudaro, because anongodaro bedzi kana ari munhu anozikanwa vanenge vatoonai zvakaitwa uyu Job Sikala kana zvakaitwa mwana womutsvangwa. Mupana waye haana mhosva mwana womutsvangwa haana mhosva nevhu. Haasiri iye ari kuchinja mari, kana akachinja but haasiri iye akatanga nazvo, ende haasiri iye akaita kuti Zimbabwe iite zvayakaita. Saka zvakaitika paya inotori ningirikini, inotori kidnapping, inotori akatobatwa for ransom mwana we, zvokuti anenge achinzi iwe mutsvangwa ukatira kuita zvakati mwana wakuti naye ndo mamuperetero anoita ZANU iwayo. Saka anyway, regera tigoona kuti zvakamira sei, vhidhiyo yedu inganyanya kurebesa. But